Toona Ketina we are kuneta naMai titi oyo achifumurwa nevanhu zvinji. Uremuro iwe Keti wakauraya munhu kuBotswana ndongozi yava kukupengesa. Udza vanhu chokwadi iwe. It's true guys, nyadza iyo takadzinzwa. Keti aishanda ari maid, ndobva adaya neMrume waBoss. Boss paakazviziva she tried kutaura naKeti, but iye akafunga kuti akuda kumurwisa. Keti kwakubata munhu uro. Kwakumudhumirisa kumadziro neuma zvakaipisisa. Ndobva Keti atiza. Pakazoya vanhu vanzwa kuscreama Keti anga atotiza. Akazonofira hake kuchipatara mukadzi wacho after my days. Coming ne V11. Yo we, Jesus, ndosaka mani ane ngozi chaiyo uyu. Ndabo guys, vamwe vakati akauraya munhu westend yekumba kwake wani. Now you are saying akauraya boss wake. I'll believe when I see the V11. Otherwise to me I think it's counter attack nokuti Keti ari kufumura kamuchacha kauyu. Zvama kutaura nhasi, vaidi kuzvitaura pesa apa, all eyes kuda kumusvibisa zita kwoza asi kunyarira nezvake feli. Zvakangoitawo feli adya mari dzevanhu. Makazongotirega titi nditina chendiye akaba mari. Idzo dziri nhema. Eya akauraya handimurambire uyu. Mai vake ing'anga, saka nyaya iri kutsikwa-tsikwa kaiyi. Idzi ndizvo nhema dziri pachena senhinge yembudzi manje. Kunyepo uku haisizimuka munongoreva vanhu zvichirova. Botswana vanokuurayawo ende unoswera wabatwa. Ngavatotiradza pakanzi wanted kupolisi yeBotswana kuzvipedza. This is Felicitas Ghost rataura nyaya yake tina iri. Iri kutooneka kuti mubikirwo yenyaya. Kunyepa uku ari kuvhara mahwani ake. Botswana ndiyo isingasekerere nyaya dzakadai. She would have been behind bars in a split of a second. Ndiwo hako kamuchacha. And your minions calling yourself and answering yourself at the same time. Watu wadii kamuchacha. Uchatsvagiridza tunyaya tugoshaya basa zvako. Kuye Keti aidi kutaura pesa apa kuti mura aida kuuraisa madam boss na evidence. Akuzvitaura nhasi nekuti ufriendship wapera. Vanhu vakumufumurawo nekuti iye Keti anoda kuita kunge ari clean. NdiMai titi zvavo vakati vagadzire maghost akawanda vatsigirane. Ha, zvopisa tsitsi siyai Keti please. Ari kutinakidza isu. Vari kuti inhema saka munotoona Keti ari normal here. Mai titi vanopingiswa nemapiritsi. Ko Keti.